Mwari Javha wambozama kumanya nacho chimuti zvakare vachikodzera nyakanyaka vachiita nyongonyonga mukati memastreets ndobva zvanzi ripost nevezimground ndowandaona vaposta izvezvo kuti anzi munhu waMwari vanga vakamira pamotokari ndokuinda pamunhu iya ndokuvanzi imimi verori muri okay here imimi mota hasi kuti mota yachitaipe chinonzi chi asi uyu murume wangotiza kuti wadhumira panechi parori rori iguru kaye mozama rori aibuda kare embiri yaikiraya aisenga majecha kwawazadzadzi kwakati kwatengwa majecha type yerori idzodzo dzekuti iyo nyangwe kuduka sei haifonyoki zvekudero chonzi chirakapiti chiramba kusakara chematype yerori iyoyo kuti ukadhumira pamistake unogona kutobudira kuICU ndodzandikuti aidzidzo type yacho iyoyo ndokuda ndokwadzakadzakarerikira mota kusimba ndikurambaunya kusimba kuti yakasimba sikamboiti rori iyoyo ndobva munhu iyoyo ndofunga wangaona twabambo here kana kuti wangaona munhu waMwari twabambo achibva nepi kana kuti achipinda mukati memotokari here kana kuti achidaiwo achimhore here handizivi munhu iya murume uya ndokufara dhuma mota yake ndokundorovera parori ndobva yachifonyoka kudai uso yatofonyoka muromo wose wadzoka mukati kuti ntontonto kudai saka waketurirwa kunzi ketuke tapoti $20 here $100 here $1000 here imari yaketurirwa this is so nice wanzi ndanogadzira mota zvikaya ndambozwa kuti chisariko changu chokwadi ndingasvika pakufarwa kuti level kuti munhu unondiona munhu wandiona ndichitozviindira kwandeichiindira onditasa chinhu chekuti twabam mota yenu zvikaendese yondodhumira pane rori which is very nice zvikanzi this guy saw me driving and started screaming till arovera pagonyeti iro. I just had to help him with the little cash to go fix his car. I didn't know that ndichatodiwo also in life iwo oramba kuti ndopisa endorema saka nditori mapisarema #chintaurira mwari Javha zvikanzi fitaudo yezvimanaudo nasiudo hazvo zvinoreve zvikanzi zvakaoma zvokwadi mari ndazama kuzuma is this $100 is this 100 ma20 ma50 here imari iweduwe itaza kuti ma50 itaza kuti ma20 haisi kunyatsa kuoneka asi kana iri ma50 100 200 300 400 I think pamwapo $500 I'm not so sure kuti angari ma50 kana ma100 asanga kabata chijumba chayo mari memwana machidzi keti achitopuhwa that's so nice like I said dzingwa kuti amwari kwemari kunenge kudada tozvibva ipapo toenda panhau yekuti budhi mambo ndini anenge anzi wakaita mahekenurwo zvikanzi it looks like mambo ndini Instagram account was deactivated or hiked after some controversial mapost avanga vaisa vadokutanga kuti wagona ndozvaanga achidare kuti wanga anyanya it was too much kangoma kakokoririsa wanga wanyanya kuti teki nemunhu waMwari vamwe vakati vakomana vamunhu waMwari Javha ndo vaita mabasa vakati tinochidhirisa chipeji ichi uda kuti tijairireiwo ndobva vachiti kubudu zvikanzi wagonekwa nekuti iye akashituka munhu kuti iwo uri mbudzi saka wasiya aitirwa nhoko saka ndo nhoko dzaitirwa dzokuvharwa petya we don't know zvikanzi inga zvakaoma veduwe zvikanzi is it come to that level zvikanzi kana usina kusimba ndo zvavanoita vakomana vachoni nevamwe avo zvikanzi it's only hacked but achinja username nokuti ranga rakunzi mambo Dutesi kana kuti Dutesi asi vanje kuti mambo Dutesi vangada kuenda kuna mambo vedu here mambo Dutsi kana kuti vamwe ndoti we have been following this guy language he uses when addressing people and I'm gonna say I'm not shocked but anyway munhu anoita zvaada nezvinhu zvake akunafana kudzira mumwe zvikanzi hamuna kunzisappoint vamwe avo zvikanzi he deserves it cloud chaser in fact who is he and what is he doing for a living if he is what here zvikanzi anoita zvemahebhas zvikanzi manje chasara kuya kuzohekerwa mutiwa munotora mahebhs wakada kusvika level yokuti unokwanisa kuita heki even nemiti dzachedzo nemidzi dzachedzo vanotora hatidzizi kuti vanodzitora pi we don't know how they make these things out like I said
uyu munhu unonzi Mambondini ndida kuzoti ndiani isiri unamura kichaichai kuzvakwana asina rizivo asi vaenda vakandoti vane fan page here ndofunga ndio ari kufollowiwa nevanhu zvikanzi drama every day in this country it needs to end vedway vamwe zvikanzi hondo iyi haina size navo tambo vanyaradza mukoma weguchu tichamupa akaunti yake bheki vamwe avo nobody can stop rege zvikanzi ndiani waita utsinye wakadai zvikanzi vamunoshakuti hangu nezuro akazoyanya ndaakambozvitaura kuti kiraka munodzikiswa nevanhu ava vamwe vangwachidero zvakanaka zvikanzi nevamwe hazvidi kupinda nemwoyo zvesocial media izvi zvikanzi but iwowonewo Mambondini nyangwe newoona one simple statement rakaita kuti mubva marova mauya makaita ese one after the other maifana ngoiga iza maifana tasa mambo inonzani bosi butiginimbi vaingonzi vachikatwa zvibrekedia vaingoisa vakadeo vachiisa zvikanzi high time makuda sei mufanira kudya mari muri seri ukoko motsvaga vanhu vakaita sana kuti your own DJ tausana kurwirai hondo imune muri seri uko muri suru makati zimu chitunonga bheki zvina kushata tiri chingodzidzawo zvedu zvikanzi dai munoforowa page rakanzi Mambondini fan page ndo rava kushandisa kudai zvatinawo vakamira ndofunga kuti page ravo ridzoke iroro rakaindiswa ndovatonyatsa kunyora tanzi ndakaitwa muhekenuro mino tochibva ipapo toenda zvakare panhau yepost yakananga zvikanzi marich cousins matendwa nebasa ramakabata iyi ndaiona paushamwari but this thing manje here's the problem chachiri bleri isingamboiti pandango ndachingota zvokufungira tsamba iyi kana kuti mwadi uyu wabva kuna Zodha Makandla kana Mukandla dear rich cousins losing genius Ginib Gadungure was an emotionally traumatic zvakanyakuta zvitukutuku for me. I think I got a traumatic experience for me when we trace the dark realities of life which izvo zvachoni zvavakanyora izvezvo asi kwanzi vazoti I love you or zvasingaonekwi vedwe zvasingaonekwi zvinhu zvacho izvi zvanga zvakanyanya kuita too blurry ndasingazvioni saka asi kwanzi dear rich cousins from Zodha Makandla ndiye wanyora mwadi uyuyu saka now manje here's the thing vanhu vakati so kana mwadi uyu wakanzi dear rich cousins what about us the people who are not rich cousins? Why are you not addressing us? With the way we cried with you. So why are you addressing the rich ones only? Why not the poor as well? We have to cry for our dad. But no, you guys are muskunzwisa ufani mazhiri pakuti at everyone is rich. It's not kuti vari kumoka munhu kuti vari kuti sei vangotaura ungoti rich cousins isn't everyone. Zvavo zvikanzi it's a good prophecy. Ita kuti we receive then more receive all richness from sister Zodha. Nakushata chinenge chingodzidzawo zvakare kubva kune vanhu vanenge vachiziva zvikanzi namwe anytime ndosaka tiripo sema-rich cousins kuti tibatsirane kanzi pachedu izvozvo don't mention it saka vasiri richi chatendwa nani hai mani nyange tisina mari asi misodzi takabudisawo ko kuchinya ndokuziva ndovamwe vasvika munokwalify here apo pama-rich aunties. I think it was an inside joke name they gave each other as friends. Zvikanzi regai Brigib vadyire munhu mumwe why though zvikanzi anytime nevamwe zvikanzi isu povhu hatiko hedu kuma-rich cousins nekuti Murora Zozo was specific who the rich cousins are by tagging them. Maybe tingakwane kuma-friends of Ginimbi svika anzwa kwakategwa ichi chinhu hasi kuziva uchonyesa kutogwa kupi ini ndachiona kupi kupa ushamwari ndo kwandachionera sika ndisoti vachitora kupi exactly zvikanzi nevamwe zvakare nemachemera takavaita Bhudiginimbi tabvarurwa pama-thanks data ratakashandisa for that week harisi remafanizika ko iko kupera bhutsu tichifambira nyaya dzachoni mumafacebook city but hazvina anoona izvi. Jesus help us. My pleasure. Nevamwe vauti zvina kushata chechingoona chase chinda
asi kune imwe iriko obviously nhasi kune nhau yanhasi mowana iriko pana wati the dramas continues tomorrow kureva nhasi zvako. Do you think who do you think will win the body for burial? The father, team father Yolanda vakaipa team father court haishandi nekuti ndini ndakachengeta iyo. Mambo win for carrying a 9 months kuchengeta, it's a father's responsibility too. So ungawa chinase kuti responsibility yako here kuchengeta kuna basa ndevamwe zvikanzi ko handiti ana mai tisu tinoita nhumbu here ndevamwe avo vanhu vakatanga kuchinjana zvikanzi body chapuwa munhu ane surname yakafanana the deceased ndiye muridzi wemwana. Kandi true haisi tombori nyaya iyi suppose kunetsa ndevamwewo zvakare. Ngaipiwe mastreets efacebook ndiwo vanoita deserve baba namai avo ndo mhaya. I think the father will win nezuro vaiva nasekuru bhanda. So vakagadziswa zvinhu zvekukoti vamwe avo amana kuwina kunge lottery here. If they can agree, they should just proceed to the graveyard. The government should bury her. Nevamwe avo mungachona saizvo zvizivo vamwe ndokuti no it's gonna be neutral. Court haitongere chitoro sevanhu vepafacebook inopakura zviri fair. It depends kuti mudira banda vakati chi. I just wish Moana avigwe chete, nothing else. Hopefully they will bury her where they both have access for memories. Good point as well. Vamwe ndokuti dai zvaibvira koti ka yaingoti imimi horaiti mukati muno imimi mocha chitenzo chenyu, imimi mocha celebration yenyu in the presence of vana muchuchisi majaji achoni. Tizivi kuti nekuda kwetingi tatapwiri. Saka yaingoti ndozvananga ndanyanya kuenda zvangu zvese ndikazviti zvanda zvenda mukati menhau ino tikamirira kunzwa kuti koti chati kudini kuti munhu wese akamirira nhasi imandi. Saka munhu wese akamirira muona manje chakubata zvakare pachikamu chinotevera.